a guest who's wanted by law enforcement. The president visited. The guests were the guests of the president Mnangagwa. The president did not have a list of who's going to be there. The president went to see President Mnangagwa. Other people came on board. In terms of the people who are wanted by law enforcement in South Africa has capacity to get people in terms of the mutual assistance who are wanted by law in South Africa. Pamaawa anokwana makumi mana nemasere tingati mu 48 hours pataurika mashoko nyika yeSouth Africa yaishuwa mastatements akasiyana-siyana ekutaridza kuti hurumende yenyika yeSouth Africa yakaunzwa Cyril Ramaphosa vakaunzwa kunyika yeZimbabwe vasiri kuziva kuti vachandosangana nanani. Nyaya yawikiniwo Chivayo yaita kuti zita raCyril Ramaphosa vanhu vamutungamiriri wenyika yeSouth Africa riiswe panguva yakaoma, riiswe padambudziko guru. vaCyril Ramaphosa pari zvino vari kubvira nekuda kwenyaya yeassociation yavo navaEmmerson Mnangagwa pamwe chete naWikiniwo Chivayo. Nyaya yaWikiniwo Chivayo yakurumbira zvikuru, yaita kuti gurukota rinoshanda muofisi yemutungamiriri wenyika yeSouth Africa inoona nezvestate security ange achitaura mashoko ekuti Ramaphosa vakaenda kundosangana navaEmmerson Mnangagwa, asi padelegation iyi yepakanga paine munhu ari kudiwa nemalaw enforcement enyika yeSouth Africa vakati vaCyril Ramaphosa vanga vasiri kuziva nezvemunhu uyo. Naizvozvo panapa taona iye Chivayo ari kutaridzawo kuti ari kupikisa, ari kujamuka nyaya iri kutaurika, nyaya yekuti ari kudiwa kuSouth Africa. Iye anotaura nyaya yekuti nyaya yeRenform CC yakadarika kare, yakaferefetwa zvikadarika, saka vanhu vari kutenderedza mashoko aya, vanhu vari kutsvaga kusvibisa zita rake. There was a question that spoke about the visit of the president for the one-on-one with the president of Zimbabwe and a guest who's wanted by law enforcement. The president visited. The guests were the guests of the president Mnangagwa. The president did not have a list of who's going to be there. The president went to see President Mnangagwa. Other people came on board. In terms of the people who are wanted by law enforcement in South Africa has capacity to get people in terms of the mutual assistance who are wanted by law in South Africa, and they will continue to engage with the government of Zimbabwe to make sure that they release the fugitives that are wanted in South Africa to face the law in South Africa.